Ah, what kind of witchcraft is this one? Little boy like you, busy stealing from. Hey, how can you? How come to you so? Manya mumba rego nditororoka tsvimbo yangu da mbogadzirisa nyika panapa. Mfana ndewekupu. Onaka, huku dzese dzatofa kaichi. Ari kutoradzwa kuti anga achiti akadzi kumonya mutsipa chaiko. Iwe mfana iwe, kasika kutaura. Mira ndimbokatsika musoro kakarara pasi kudai so. Apa kapa ndoda kukatwasura kuti kachi ikatwasuka. Iwe mfana iwe, at your size wakutoba so. Ah, hukumanaka, boizika. Hainoziva kuti nini ndinomupurisa mandiriri munharaunda munomuka. Saka kaka. Guys, please, let's calm down. Can't you see kuti this is just a little boy? Eh? What's so special about huku dzamukabva matoita kudaro? Eh? Maybe ane nzara kamwana uyu. Inini I don't blame him ka. I blame vanhu vari kutonga nyika ineika. Kutonga nyika kusvikira vana vane ma 9 years vave kuba huku. Inini ndiri kuti mwana uyu ngaarowo. Tikamurova ka, achataura ega vanhu vamutuma. Iwe regi, wakuzondibhowa manje. Uri kunzwa ka? Ndakuudza kare ka kuti tora tsvimbo yangu mbomo. Ndirikuda kumboruchi kakamuruma akakama gadziko iwayo. Ndirikuda kukarova kusvika magadziko iwayo aibva kunge manhanga. Yeah, let me beat you. Isusu pana pakapa, tinorapa mapenzi aditika. Pana pa tinokutwasura kusvika watwasura. Eh, iwe riti mbeni, tell me, ndiani wauya naye panapa? Ah, makuru wani, ina ndinachakai pachandaita ini. Ndatongotabhuro madhadha anga achichema anichidarika nerodhi. Ndakabva ndakutika ndipinde muyadhi munomu ndionoti wagwani. Ima kutondibata zvichitsaga-tsaga. Bho here? Oh, handiti ndakuudzai. Mupana uyu looks so innocent. Anonyepa manu mfana uyu. Tikanatsombata ka, anotaura kuti auya naye panapa. Eh, iwe riti menika. Ndoratichi, wakarara pasi pabandidzi. Ndoratichi ushaure kambo kamachiso chikaunofarira ndidzi. Uchirora, wosvika kuodzoka. Wapedza kudaroka. Ndoda kuti utange chikukurora wanzwa. Uchifamba nemagukora aya. Ah, fucking rubbish man. Ndabva ndafunga tiri pa Kinshasa. Boys, this is so wrong. Manzwa ka. This boy uyu mwana mudiki uyu. Whether aba, whether hanaka. Munofanira kuenda naye ka kuvabereki vake. Handiti makamurarisa pasi ipapapa, ko kana akaminyuka, kana akatyoka rwoko or anything, munozvitaura makamira pai, masiyanei nezvivanhu zviri kurima mumapuraza zvakatorera vamwe, zvinoti kana zvabata mbavha zvinorova zvakasunga, kutadza kuendesa munhu kupolisi. Iwe, mbavha yemubavha wanzwaka, handiti paipai ndambokuudza kuti I suspend something iri paipai, ndakachitwa chii tingotuma funny sound so, ndobara ndangoenda chii aika benefit of doubt, right, iwe riti mani, imba tione uchirora. Haiyo handiite mukuru wangu, handidi kubaizai. Ende mukana mukundiita iboyzika, ndaronga mukete imi. Izva zvipere mushe zviboyzi unge body slam rhythm 2. Ndaronga akakona muchinditi amuri kundiita ikai. Haa, nakiro. Hambofaka nakiro nyamu kundiita iki. Chione, imi baba makaru. Mfano uyu asi mwana wasamutoko here uyu. Yeah, executive. Mwanaka uyu, mwana wemubudja. Oraiti, ndazobata nyaya dzachona. Samutoko nachikombera imba vadzouko. So they send this little fella. She come your area, she's still frog. Yei. Little fella, how can you steal frog? How much is frog? Are you made in house? Wakamborowa here mpane iwe. Okay guys, ngati dzikamise hana dzedu handiti. I suggest ngatitorei kamwana uyu tiende naye kuna baba vake, sezvo mati munovaziva. Don't worry about fuel ka. Ndine Australian dollars handinawo. Twisa futi ngona away. Ha, ma Africans ne drama. Aiwa, makaoma. Ye moro manduwe, kokudzoka ego nyoro uno kwaiko. Chingo akonetsa fani. Kwaripo muningino wako yasa wamsia akarara kumba kani. Ama shanda fani, saka matupedzere basa romanji manduwe. Matambirisiwe ni mario kwao, saka... Haiwe mdara get away money once waka. Urukundi funza mfunzo mirio nudawati ntipindre chii, ye? Ukanditi vuru ndo nyara raka osa rojitara wega. Dochi chakadare chocho chinenge ngozi, ye? Iwe chukombera, yukono nditra miezo bawasko. Ndicheta ningensina kuzugesho wata uraba. Osho mora aripi. Haa, baka ipa mdara timu yaka bae watagoe sa on go mdara. Chii kona icho mbanyo, dinye peka mnai. Ase nga mamabo ya basa rukusa gura maru wakani, aga vatimbira maru ya warizo osho more. Asho osho more chere. Idi hui, idi gogo. Haa, mdara iwa yomala itazika. Datima doko wanewa vura hombe kingman. Hombe kuto dini kona iwe. Asa wana kino tuwa natuwa rungu tuwa toka nagita kana kafa posera mashoko yorudo. Ndochi ziwaka chumfana chiesho no doa kazi fani. Endezo chiriki iteso shiega. Ndo semi zwenda itapandewe zirara chene. Tetekera ndikunyepe chikombe. Aiwe futseke mani futseke mdhara iwewe. Inzi wakaunzwe mdhara. Madoko anewa domoka big time ka. Ndawakuza kuturu kufanyira kushandisa kaunta watake wakapinda mzumbu wakanonyundira madhata ka. Taka visika pa position. Same time iya kushandisa 442 formation ndochi chakadaro chinenge ngozi ye. Chikombe rasaka udakedza kundinyepa iwe kuti waya pana pakotora mwana wangu. Wakaenda naye kuoba. Unyasondona sani chezviyo chikombera he saka aripo shomore haiwe mudhara usadada kuita dzunguka wazvinzwa ndokona kungokusiya uchitora wega kapanapa
Inini ndandaka bata poshani yangu bhozve kuti madoko ananga achifanyira kupinda muzimbuka akanomonya madhadha akanondipa iya akuita ake zvehopa ari mukati mezumbu remadhadha imomo gaya. Iyo chikombera chombanje mbanje kasika uninyepoti mwana wangu aripi handidi zvokunetsana neyoba wazwa. Haa madoko ananga bleya mudhara saka abreyaka abatwa nechimwe chimune bharukazi kachinoitwa garwe chinotamba nasibi ameno kana uchichiketa so. Saka chikombera iyo unoshuwa kuti ungeve panapa kutora mwana wangu enda naye kuoba wadi kuya panapa kutora nina bambo wache he? Sipi nejimuno uguzi ya nchatarisana na isemu maraini munomu. Njere za uguzi chikombira imuanyazo ndinyepa. Unofunga seji jezu jezu iwewe. Uno mapomo mpomo meru mfungwa magome kutuwa karika kupunzu muri wa ufungeba. Apa mdarata akutongo dachi formation ni kache kutitibude msiniri. Because mkada kita zungu kando jiramba jesezu mpana wako akanyura waizi ya German. Hey, open the fucking door. It is the fucking police. Hey, right. Iwo chikombira ka. Atina zoese pana banditika. Sumuka tunyo tinde ukamba. Ndi watu ma disiri tufeta kutahenda kunoba hukumudanga mewa ruma. Oh, zikuto seka hashu. Iyo chikombereka. Ndi huza kuti nasichi. E wasuka wachite kumbapa wa muka washika manji manji so. Sipi netina regeka. Ah, reflex yenyu. I'm gonna chi. Ah, go to the bottom of this store anitika. E, Rituman, talk to me. Ah, wangu. Kamuta orero kakwa kake kuda kudada boyiri. Wakutoda utofera kane ma uniforma mnenge mapuwe mapurisa nenga afa. Nima purisa nenga champion ni mamu anenga retire boyiri mdara. Iwe, tuzo kuti wanga uchite nasi ende uripi. Amdara ini ndaskora ndine muzukuru ka. Ndamtora mona zikandi kenda na yo Cleveland uko. Ndatozo tonyura noji kakuma sekirita angaripo. Nduva ndapinda kane muzukuru musangore Cleveland ndiri ya. Nduva ndati muromo. Nduva nda. Hey, andina mboi tara zvinonya tisira nini. Saka kutara nasi kakumanaka unombira waka one hiri. Maya. Mandokwani, takapedzisira kulinga rini zviye. Ah, mirachone. Anchanya sora ngarire ni vachikombera. Pandenda kapesira kune last year. Paye. Pamuka kunona mabhuku angu mina dedu kuchikoro. Mazvinzwira mega ka German. Ko wagwani sei muna nasibi panapa. Konei muna madoko wani. Tokiyo. Asi madoko wani problemi yawe yaramba kupera kani. Owo. Hama ita baso eno arume. Mwana wangu uyu arikita problemi kufumuka. Arikita sleepwalking mapona manji. Nezirono ndakatozo mboya kuna deopotu uko. Achifamba agiosiku aripedzi. Apa akakotzira. Nyasi mambo epi. Mwana wenyu uyu awone kwa na baba makarwe kari pasaidi pezumbure ukuzedu zima brailers. Apa mzumbu imomoka. Mwine ukuzangaza kama mwini wa mtipu. Ah, mwana ni ndedika. Andiso mbo zetu tafamba se. Na ita chadzimira nditi. Jiva ndatozo ngu pepu kanchona ndakaranda katolesa pasi. Ndaka tsikwa msoro ni mazidara ya waya wakandi tsika chisera choka George Floyd chachia. Iba papa msoro wangu ngu tema u. Iwe. Usada kunungwa rapana but don't care for me here. Wangu osina chikombera ire iwewe. Ii mdara siyana neni wansu waka. Andijige sadza kutemi kwa kwe nini. Ende mnosunga Mbavha ziri kubama birio nuko kwete kutisona sona nesuma ghetto youth. Ndatosuke rajangu tona zini. Dani chito bejira tukumbu waka apatukonga tuchijigiwa sei. Ya, I got you. Uyoka, wambuti ya wasura ukilevarendi. Saka basi ya banja uchinja ma statement. Ayo mtara wakakwa na ere wewe. Seko chisia nye yati nge tichita ura ye. Chizezuru cheda achidaro mtara. Na mbutu wa rajo kuti Cleveland kupi nini. Kuklevarendi kwacho antombo kuziwe ini. Tokio, zinga matzaka ya pana apano jairi ilafu. Eish, hama ita basa warume. Makone zafani maperege za mwanongo angataika uyu. Mimo mne bauduka. Ndijafone la komishina wenyu. Akupromote ya kubasa wenyu. Tova tese kumbuguri mweshede kumusha uyu. Mimo mazibaba sibi nehinu mningine nyoku somari ya yoga. Aywa makone zafani warume maperege za mwanongo angataika uyu. Officer, Twitter say up. Vanu waku doktora mbaka. 1-2-1-2 over. I need backup please. Do you copy? Kaisika, apaka bandako toko dezira backup boss mune naro anditika. Hey, hero, musasika zvokopokopoka nema sniffing dog. Zvisende mabhuti kana muchikwanisa bhoza. Ah, these criminals are very aggressive. 1-2-1-2, do you copy over? Ah, zvaendwa izvi. Moro vanhumi makasimba chere. Ndauye. Wariseko wapwerewo nai muvanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Odosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kuriseko kumabasa yonai vanhumi. Kwedu noti ndoche manu support yenyu anhumi. Ndiku kumbiritsa anhumi. Mpote mchishia kama video yedu ya. Au ni ono wano waka wanditsa. Saka kana mchindidita sema dira ndino kuita ene anhumi. Ndiku kumbiru waka mune kuti video yese yo mnenge maona. Moshe ya kama nae. Ma advertio. Ndiku kumbira msa jambeba ma adveti wa rungu. Ndiku nino chukumbira tinubu ya mario kotengira wa suguru tinonaka. Kana muri oku YouTube kwa anhumi. Ndiku kumbiritsa msa subscribe kama tite wa shinji. Tite kana milioni. Taka wanda tiso beba mafrogo wanu kuma area hao. Ya ndizo zvo mabuja ndokuditsai enda ndichatukiwa nobaini mazuwano hapana munhu ndichambotuka baini ya ndizozo.